Makadii muri eZimbabwe? Nhasi tadzoka mudare ramadzibaba Crime munzvimbo yeushe hwekunze. Madzibaba makadii? Tiripo muri eZimbabwe makadii? Aiwa, tiripo. Tinotenda madzibaba nenguva yamatipa kusangana nemi zvekare mushure mekunzwa nyaya zhinji dziri kuitika. Tiri kunzwa kufara nekuti panguva kwamaita. Aiwa, tinotenda, tinokugamuchirai. Aiwa, tinotenda. Tine nyaya yatiri kunzwa madzibaba, zviri kunzi makarovesa munheni munzvimbo yeChipinge. Nyatsotsanangurai kuti zvii zvakanyatsoitika ipapo. Aiwa, tinotenda hedu. Tofunga vanhu vakatsanangura vanenge vakatsanangura nepasiripo. Kweni ndingarovesawo munhu nemheni ndiri munhu wamadzibaba mheni ndingaiwanawo kupi zvangu. Chakaitika chete ndine mhuri yakandidana yakauya ikandisumudza mudare muno ikaenda neni kuChipinge uko. Ndaenda uko muriyo ndaita basa mushure mekunge paine n'anga yanga iri mudhuze imomo yakaanzwa basa hombe randakanga ndaita. Pamba ipapo n'anga iyo ndiyo yakada kuedza ndokubva yatumira mheni, asi yatumira mheni ichida kuti ndipararire pamba ipapo zvokuti kutsanangura kwandiri kuita kuno pamwe dai mheni iyo ndanga ndisina kusimba ndakadai ndakatongofira ipapo, asi kuti mheni iyo ndiyo yatakazodzorera ndokubva yanorova mwene wayo nokuti yakasvikawo pana madzibaba yakakonawo madzibaba asina mhaka yavakanga vapara, saka yakanorova muridzi wayo ndiye yakarohwa nayo akafa, kwete kuti inini ndiye ndakarovesa mheni. Saka ndiyo yatoti back to sender here. Iyoyo ndo inonzi go back to sender, ndo yakaitika ipapo. Munhu akanga atonditumira ndokubva ndaidzorera ndokubva yanorova muridzi wayo ndokubva afa. Saka zvinhu zvinotoitika chaizvo. Zvinotoitika baba, zvokuti kana kuri kunzi ndikakudirect time akaenda ipapo munotonotaura nevanhu vemusha payakarova ipapo nokuti yakatoparadza. Yakatorova nemba yeuswa yanga iripo ipapo yakatsva. Kanga ikafira ipapo nedare racho zvese zvakatsva ipapo. Zvakaoma. Madzibaba, tine imwe yatiri kunzwa makomedi section umo anhu anenge achitaura zvakawanda. Tiri kunzwa kuti hanzi ana madzibaba vanoita mashura. Pari kunzi pabatwa zvinhu paitwa sei hanzi pane mashura anenge aitika. Nyatsotitsanangura kuti zvinezvi zvinyatsofamba sei, chii chiri kumboitika? Hakuna, inini handitozivi chinonzi shura, nokuti shura kana takutaura zveshura, chinhu chinonzi shura chinhu chisati chakamboonekwa. Ratingatoti shura ndingakupa menzazo kuti tinoti shura kuona svosve richidhonza rori 30 tani reya, svosve richidhonza 30 tani ndo ratinoti shura. Isusu mabasa atinoita ekubata zvikwambu, ekubvisa zvikwambu kana kubvisa zvinhu anonzi mabasa emasimba. Tinenge tichishandisa simba redu ratakapiwa naMwari, kwete kuti shura, anonzi mabasa emasimba. Chinonzi shura handitozivi kuti chii chinonzi shura ichocho. Alright, tatiri kumbira kubatsirwa. Pane nyaya yanetsa mazuva ano, nyaya yerunyoka. Tikunzwa vanhu vanamirana, vanhu vazodaiwo yazoitwa hanzi zvemajuru dii. Toda munyatsoti tsanangurira kuti chinonzi runyoka chii, semunhu waMwari mutibatsirewo bhozi ruzhinji rweZimbabwe rune mibvunzo neukadzika panyaya iyo. Chinonzi runyoka, ndofunga unonzwa nezita racho kuti runyoka. Chinhu chinonzi runyoka semaziro angu andinoita inini, ukaona muprofita achiti ndinoisa runyoka, anenge ari muprofita ake, kana kuti ndinogona kunge iri n'anga, nokuti runyoka rwandinoziva ini runogadzirwa nen'anga. Nokuti chinogadzirwa nen'anga kana chinzi runyoka, une zvinhu zvaunopiwa iwe. Chinhu chaunopiwa iwe ichocho unogona kusaziva kuti inyoka yawatopiwa, nokuti runyoka mashandiro arinoita panosangana murume nemukadzi pane nyoka ndiyo inotora yotosunga vanhu vanenge vakasungwa. Saka vanhu kana vachinge vasungwa ndo pamunenge muchiti vanamirana, nokuti nyoka iyoyo hamukwanisi kuiona muri vanhu venyama, asi isusu vemweya tinoiona. Saka nyoka iyoyo ndi munhu anonzi abatwa nerunyoka haakwanisi kutomborarama kana mahours anokwana kuita 7 hours, nokuti nyoka iyo inoramba ichingosunga. Saka runonzi runyoka, inotori nyoka inenge yakatosunga vanhu yakavamonera kudai, kwete kuti vanhu vanamirana. Aiwa, hakuna kunonzi kunamirana, inyoka inenge yakatosunga, ndosaka ruchinzi runyoka. Alright, tiri kunetswa nevanhu. Patikamboya mudare menyu takambobvunza kuti vaya vemamainzi munojusa here madzibaba mukaramba, asi tikuramba mubvunzo iwo uchitenderera vanhu vari kuda kujusa nekuita sei. Saka tatikumbira kuti munyatsotitsanangurirawo kuti munobatsira sei kuvanhu vane mamaini vari kuita zvegoridhe vaya, mune imwe nzira yamunovabatsira nayo? Inini ndakagara ndaramba kuti kujusa, inini handizivi chinonzi kujusa, hameno kana varipo vanojusa. Inini timabatsira ndireta vanhu vane mamainzi. Ndakatsanangura ndikati munhu anouya mudare mangu ndoona
kuti paari pane mhepo here iripo iri kuvhara iri kuti atapesana nemari, kana pamaini pake pakagadzirwa pakashinirwa, nokuti chiripo vavengi vanogona kunovhara kuti mari isabude. Ndinoenda pamaini papo ndonogadzira, ndinotanga nanamata ndiripo, ndokumbira, ndobvunza vari pasi kuti goridhe riri papi, kana riripo ndokunongedzera kuti goridhe riri apo, kana pauri kuchera riripo ndokudza kuti riripo, kana pasina ndokudza kuti hapana. Chandisingakwanisa kuita chete kujusa, kuita maminimini, aiwa izvozvo handikwanisi. Ini ndinovhura zviri pasi, ndinokumbira, wowana mari yako, ende mari yandinovhura inini haikate, nokuti tinenge takumbira mari chaiyo. Madzibaba, tine ruzhinji rweZimbabwe, sezvamunongoziva mazuva atirana ruzhinji rweZimbabwe rwapararira nenyika, vari munyika dzakasiyana siyana. Saka madzibaba, taita kubvunza mubvunzo wedu chaiwo ndewekuti vanhu vari abroad munogona kuvabatsirawo sei, because tine vakawanda vane matambudziko avainawo, but vari kune dzimwe nyika dzimwe nguva havakwanisi kunge vachisvika mukati medare rineri. Vanhu vari kure kwenyika ndinobatsira vari abroad. Ndine vanhu vakawanda chaizvo vandabatsirana navo vazhinji, vari kunana America, UK, Dubai, Australia, anyika dzese. Handina munhu andisingabatsirana naye. Vanotofona, mumwe anotofona ndiri mudare muno, totoita navo video call, ndatoita video call navo, ndotogadzira madhara avo. Kana pane zvinenge zvichida kuitwa, ndotoenda kumusha kwavo ndonogadzira, zvinhu zvavo zvofamba zvakanaka. Tine vakawanda vari kutambudzika mbereko, tine ruzhinji rweZimbabwe vari kutambudzika mbereko, vamwe vakambobara vachizobva zvazosunga zvaramba. Saka vanhu vakadari ivavo madzibaba, munobatsira sei dare renyu? Aiwa, mbereko ndakatsanangura kare ndikati mbereko ndinobatsira, unouya iwe nemudiwa wako, tokubashandira muri pamwe chete, toona kuti chiri kukonzeresa kuti mbereko isabate chii. Inhawo here kuti murume ndiye ari kutadza, kana kuti mukadzi ndiye akagadzirwa, kana kuti makatosikwa zvichinzi mufanira kutomboita mwana. Izvozvo tinokwanisa kuzvipatsanura, asi munotoya muri vaviri mese, murume nemukadzi. Alright. Tine vakawanda vari kutambudzika nenyaya dzedzimba. Tichiona vamwe vacho vanoratsikira kumafoni kwedu, vamwe vanouya mucomment section, vari kutambudzika nyaya dzedzimba, vamwe vari kusemwa, vatodanana nemunhu votopromisana kuvanana, but kufamba kwenguva mumwe murume kana musikana ndiye anozotanga kuzodzokera mashure, haachakwanisa kuenda mberi. Mungabatsirawo sei vanhu vakadaro? Aiwa, idzo dzedzimba idzo ndiri kupedza munhu waMwari. Vazhinji vari kutenda, kungoti handikwanisi kuzoratidzai kana kuti mazita, asi ndine dzimba zhinji dzatavaka, kunyanyanyanya muHorigemo ndine vazhinji vakatenda. Vamwe vaifona kare vachiti vakapromiswa nemudiwa wavo, vachiti aifanira kunge akandiroora musi wakati, ndakavaitira munamato. Vamwe vakatoti vamwe vakatobva pano nezuro chaiva vachitenda kuti aiwa baba, ndakatobvisirwa mari, zvinhu zvakatoita. Izvozvo tinogadzira, dzimba dziri kuvakwa. Tinotenda. Tiri ipapo tisati tanyanyumba munyaya dzedzimba idzi, kune vanhu kuti vakawanana, yes, vakaroorana, but dambudziko riri mumba rekuti pavanoenda muimba yomukati mukadzi haadi. So vanhu vakadaro chingava chii ende zvii zviri kunyatsoitika, nekuti nyaya dzekudzidzisa. Idzodzo nyaya idzodzo dzinenge dzichida kuti vanofanira kuuya kudare vanhu ivavo, tovanamatira, toona nhau yavo kuti mukadzi ane murume wechikwambo here ari kumushandisa, nokuti kazhinji anogona kunge ari mukadzi wechikwambo asingazvisiye. Saka paanopinda mumba anotanga kuita hasha chikwambo chiya ndo chinenge chamupfeka, nokuti chinenge chisingadi kuti asangane nomumwe murume, nokuti ndo chinenge chakapiwa mukadzi kuchiri kare kare. Saka naizvozvo zvinotoriko zvakadaro, kana kuti murume chaiye anogona kunge achitosenzeswa nechikwambo, kuti paanongopinda mumba mavo yemukati, mukadzi anenge akutoona kunge murume wake asiri murume. Alright. Ko vanhu vakabirwa, munhu akabirwa, munodzosa here zvakabiwa, kana kuti pane zvimwe zvamunogona kubatsira nazvo vanhu vakaita saivavo? Vanhu vakabirwa inini handidzose zvakabiwa, handidi kurera inema kuti zvakabiwa ndinodzosa, izvozvo handidzose, asi ndinokwanisa kukubatsira kuti usabirwe. Ndikagadzira ini haubirwe, ndo basa randinogadzira ina kuti usabirwe. Tinotenda madzibaba, tirikuona varapwa vazhinji vamire panze apo, vari kuda kuti vabatsirwe nemi. Tinotenda nenguva yamatipa, kunyange zvazvo tata nemazuva madzibaba tichikutsvagai, asi tinotenda nekuti matira zvakanaka. Tawana nguva yekuti tikwanise kudzokera pamhuri yeZimbabwe, tichivaratidza mabasa makuru ari kuitwa naMwari kuburikidza nemi. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe, tinotenda nenguva yamatipa, asi pane imwe nhau
imwe chete yanga ichifanira kuti yandakaida nditsanangurire kumhuri yeZimbabwe yandiri kunzwa iri kungotaurwa navanhu vazhinji. Vari kungoti mana madzibaba vari kutenga vanhu vachiita madhirama vachidii. Hamene kana nyaya idzodzo musati mambosangana nadzo kumabasa kwenyu? Aiwa, nyaya dzekuzinzwa. Tangaida nditsanangure panhau iyoyo yekunzi kutengwa kwevanhu. Hakuna munhu angatengwe kuti ndingatenge munhu kuti iwe uya ndikutenge ndikuti uri kurwara nechakati ndazokurapa. Izvozvo zvakadaro hazviko. Zvinhu zvakadaro hatiite zvinhu zvakadaro.